I saw an attack yakarwa nababa vako, wasn't? And that attack, ichirwa nababa vako, ndo nababa vako vachiwisirwa pasi, baba vako vari kupi? Hallelujah. Jesus. Right. Asi baba vako ndichivaona kwachihota kunana kwando kuri kumusha kwababa vako. Jesus. Zvondishamisa kurota uri kuchikoro uchita seunoda kunyora maexam hazvigoni zvogona kutoya kana kaviri pagore. There is disappointment in your lifetime. Mweya wakarwa nababa vako namai kwakuparadza kwakuuraya baba kwakusiya mai varipo kwakuchiona iko zvinezvi. That if connection is fighting your marriage. I saw your husband with another bond. Husband with another bond. Ane imwe relationship yaanayo. I saw baba kumbasoka vakada kutombotora mazuva vasina kuuya, vakutotora mazuva vasina kuuya. Prophesy, man of God. So ndikudikwa uri mai muviri wamuna wausi wenyu because uri kurwadziwa nevana vaunavo izvozvo. Kuti vana ava ndovaretera sei, because he is not kopapa, haasi kurangarira nevana vacho. I'm seeing vanava, and therefore I'm seeing three. Yes! This is your time. Muyamshoni Mwari ngaite kuti murume wako wherever he is right now azive kuti kune vana, azive kuti wakabara newe all this time, azive kuti zvese zvinofanira kuti zvigadziriswe in Jesus name. Anombonzani? I speak for the light of God upon Bernard, wherever you are, Bernard. I speak for the Holy Ghost to fire over the body in the man of Jesus Christ. You spirit of a snake, spiritual husband, come out of it. Come out of it. There is no room for you in this body. There is no room for you in this body. Be bent out from there to the door. Be bent out from there to the door. Vamos só tocar. Moto gaupise uparadze mweya wespiritual husband. Irege kuzoonekwa zvemunyama yako. In Jesus name. Vana vete vanokuudza nhau dzako dzausina wawakaudza. Kana panhare vanokuudza dambudziko rako ndivo vavaripedza. Chero pajekerere muri kuchechi. Ngoma ndiyo ndiyo.